Madoka chirema biyangu utawea no dziri kupisa za nyasi zuwaro mapfumba mwe mwedzi uno wa zvitamu. Nyasi kwai pasi rese izuwa rekurangarira kuti tirangaridzane nezvokuisa uori inozikanwa nechirungu kuti anti-corruption day. Munaudza nyasi. Kwedu kwa mutoko kuna mudhomeni William Dashinga uyo ari kunzi akabambe unofotereza zvopfumbudza akabva aendesiwa pamberi podare rodzimhosva kwai akaita zvokunyora mazita mashanu okunyepera akagotora mbeu unofotereza zvepo ndokubva atengesa abhadharisiwa mari inoita zviuru zvitatu nomazana mashanu madhora omuno mushure meunge abatiwa nomhosva idi watsanowa wane nhamo yawo wega. Kuna wamwe watenzi waita tukono nyasi kwai wakasungiwa wakaendeswa pamberi podare rodzimhosva apo vane makore makumi mana nomanomwe vachipomewa mhosva yekuda kubhinya mubvana nomakore manomwe bedzi. Idi kusaya mano kwaoko kwaita kutoti vanhu vazhinji vandoti dai vandoenda kochekiwa nonyaya yemhosva yavo iyi. Tinoimba kuti vachagongwisisa mune ramangwana. Bazi rinotekaidza bvunzo dzovapwere munyika rozimuseki kwai rakaita kuita kanyamuhorororo kureketa kuno kwaibepa rozvomamiriro kunze rojografi rokutanga rakange riribe mamepu aifanira kunde achioniwa nowapwerewa kwaipo kare bepa romasvomho rokutanga rakange rino mamwe mapeji aribe kunyoriwa chinhu. Izvi zvimwe zvezvinhu zviri kunetsa pamusoro pobvunzo dzavari kuitisadzi idi chogore rino paribekiwa zvinhu kambwako kwamwahu. Jonathan Moyo kune zvaakaburisa nozuro padande mutande roTwitter achiti humbo hwokuti vamunangagwa nomukadzi wavo ndiwo hwakuru vakuru woko vanhu vari kuba mari dzonyika. Waburitsa masoko okuti iwo munangagwa nomukadzi wachewa ndiwo vari kutoita kutotuma vanhu vanoita kuvaitira basa rokuita zvokubazvo idi paribe chizvino asi humbo hwaburitsa kana huri hwechokwadi idi vamunangagwa vanofanira kuti vatongehwe kutengesa nyika idi. Tindori navamunangagwawo nyasi pokare vaenda kuguta roVictoria Falls vachienda korigadzawo gutawo kuti rive rimwe romaguta makuru munyika. Victoria Falls rinobva raita ndiro guta guru rochinomwe munyika medumo. Chatohwadza vazhinji ndechokuti vaenda havo kogadza kuti Victoria Falls yaguta asi hwii kugadza kuti zvinhu zvinoda kuitika kuti vanhu vaende kuita basa ikweyo kana kuti vanhu vashanye ikweyo zvakanaka paribe. Bato rinopikisa roMDC Alliance ragoreketa iro nyasi kuti mukurukota rozvoku wakiwa kodzimba munyika rine chokuita nozviri kuitika kubudiriro. Rareketa iro kuti gurukotari rinenge rine pariri kudawo pavhuro rakagahwa nevanhu ndosaka vari kuita zvokudaro. Idi zvinotohwadza tinoimba kuti zvichagoperawo dai yawe waramba wakandotiringa. Kwai mvura iri kuramba ichinaya zvokutoti madhamu onyika aakuningisikawo zviri nani mazhinji acho apfuura kuzara zvikamu makumi mairi kubva muzana. Madhamu achiri kuhwadza kuringa ndokumatebhererendi kugwai uko kune madhamu mairi anoti Lower Nxema neApper Nxema asi asati aita kana chinhu chizvino. Tinoimbawo kuti mvurayo ichagozarawo imemo. Tatatamuke kuenda pasi rese. Nyika yomadagascar varimi wayo kwai vari kuita zvokuchema kureketa kuno nokuti vari kuwana baa mari yokukwira kwakaita mutengo wechirimwa chovhanira. Kwai chirimwa chi chakakwira mutengo zvechikamu zvinosvika zana nomakumi mairi kubva muzana nokuda kwenyaya yomupfigwa wakaisiwa nodziwa mupengo. Ivo vari kutoshuwirawo kutoti vagowanawo mari yakawanda asi hwiba zviri kuitika baizvi.
kuBritain kwaitawo uori hwanyanya kunetsa hurumende yaBoris Johnson iri kundoramba ichinangidzirwa nevanhu kuti iri kuita zvouori idi dai kuri kwedu kuno vari kubva kutoita zvokutosunga nevari kureketa zvokuti uori home zvino zvanakira kuti uko pari baanosungirwa kuti areketa kuti hurumende yaita uori idi mhepo yakadari dai yarega kupfuura nokuno zvakare nokuti tingatoita kupfumvura idi musouth africa mari yemo yerandi kwai kureketa kwanyasi yakwira kusimba rayo zvoinge isati yamboita mwedzi gumi yapfuura kwai nyasi iri kuita iri kutenga dhora ribodzi rokuamerica kana yasvika marandi gumi nomashanu anosendi ribodzi izvi zvinhu zvizhi zvakonzerwa nokunaka koumbo hwakaburitsiwa pamaererana nomamiriro ozvoupfumi womamwedzi mitatu yapfuura takadaro mabi yangu togumira pano ndine wenyu mhandu wevonhau.